ndikuda kumbodzidzisai 4 types dzema market orders anditika. Ma market orders ndo pepe kuti kana tichi trade anditi kune chibatani che buy kune chibatani che red uku anditi che sell anditika, right. Let's say kuti market iri kufamba anditi iri kudai ichienda chi mudenga anditika ichita zvairi kuita ichidai anditi yapanapa anditika, right. Let's say kuti market yedu yachi yapa level rinori apa anditi ndo panishi pani price iwe vofila kuti ndoda kubaya chinichi ubva dhanya buy anditi ufati iye inonzi aggressive entry anditi tikupinda zvine aggression tikupinda zvenharo zvepapo papo anditika, right. Ndo same futi kuti kana market yedu yanga ichita sei yanga ichisela anditi zvakanaka takati tino trend anditika tagadzirwa double top wedu market yasange panapa anditi apa pa area apa ndo pane price ubva feel kuti chinhu chicharamba chidzika ichi anditi ubva novhura sei ubva kuti tati inonzi market execution anditika, right. I order type number 1 takwenda pa order type number 2 anditika, right. Let's say kuti market yedu iri kufamba nditi ichidai yobva yasvika panapa nditi yobva yadzoka pazasi paunoiona yakufamba yasamwe apa ubva kuti market ichi iri kuuya chichi ichibreaka anditi ichibreaka apa, but ndikuda kuti inini painouya ichibreaka pa high panapa anditi yobva yavhura matrades angu ndobva ndafamba nemusika unosvika uku. Saka panapa unoseta rinonzi buy stop. Buy stop mushando waro unoita ndekuti price painonosvika ichipwanya ichienda mudenga kudai order rako rinobva raita sei ravhurwa automatic anditika tobva taenda nechi nemarket mudenga anditika inonzi buy stop. Saka ku forex takati zvinhu zvakawanda the opposite is true anditi ameno chirungu icho chobva chimuze the opposite is true anditika, right. Chimodzanya like anditika good, thank you kuna wadzanya. Tiri pa sell market yedu kusela chi zvakanaka anditika, right. Iri kudai ichidai painodzoka panapa yogadzira chi kanenge ka head and shoulder kanaka yobva yarova chi yapanapa yobva kuti musika uyu uchauya chi ku previous low kunoko, but ndoda kuti paunosvika samwe panapa ubatidze chi ma orders angu tobva taenda tese anditi ubva waseta chi sell stop yako panapa anditika market painofamba ichifamba ichingonosvika panapa inomabatidza automatic iwe wakarara uri kubasa ameno kwaunenge uri kana ku WhatsApp kana ku TikTok yobva itanga kufamba nechi nemarket anditika svika kwangu kwauri kuda kwachona anditi. Saka tataura market execution takataura buy stop takataura sell stop anditi tauda kutaura inonzi sell limit anditika, right. Let's say kuti market anditi iri kufamba anditika market yedu iri kufamba iri chi mu uptrend ichienda anditi then iwe usatsotsi manje tsotsa katrainwa anditi kuno kunenge wakamaka chi previous chi resistance anditika, right. Market yedu iri kufamba zvakanaka ichienda yobva tanga kuradza ma signs manje kuti ya weak anditi yoradza chi to ma signs kuti ya weak iwe usatsotsa katraina obva kuti market yakasvika haisi kuzopfurira iri kudzika unonoseta rinonzi chi sell limit pa area panapa anditika. Saka mushandiro waro ndekuti market paichaita sei paicha continue ichiuya anditi painongonopinda pa price pako rinobva rabaka automatic anditi rabaka automatic price yakatanga kudzika ichienda iwe wakuita chi wakuita big andiona wakuita big but price yakaramba ichienda mudenga wapotsa uita chi loss ndopatiri patozosimbisa kuti let's follow chi risk management anditika,
right, ndio inozoita kuti tizive pekuisa ma stop loss kana chii kana chii, but zvese izvozvo tikazvi explain pa playlist yedu kuti munhu anotsvaga sei ma entry, right. Takuenda pane imwe yachona handitika tati the opposite is true. Apa taita sell limit kwasara chi chimonyora comment section, nyora comment section handiti tuma seconds tushoma tushwandu kungosimbisa kuti umbonyora mu comment section tati the opposite is true. Tikaita buy tinoita sell, ndakupa clue, right. Kuni wangu wapinda mu comment section ari kutaipa kana mamanyora kuti buy limit magona handitika, right. Inoshanda so buy limit market yedu iri kufamba iri kupinda mu sell ichidai handiti yopinda mu sell zvakanaka handitika yombobhaya ichiita zviri kuita yobva yazodzoka chi muzoni handiti iyo satsotsi wakatrainwa handitika wakauya panapa ukanzwisisa takakutraina takakubika market pari kudzoka handiti satsotsi ubvaonera kuti baba ni support apa market yasunobora chi musupport umu saka ubva unoseta chi buy limit rako pa price kunoko handiti iwe buy limit rako ringe chimotaura kuti price painouya handiti ikasvika yakanosvika pa price pangu handitika haisi kuzoramba ichienda kuzasi ichadzokera mudenga ndochi buy limit handiti saka price painonosvika paye handiti ikatanga tamba iri kuzasi kunoko unenge uri kuloss handiti eventually yobva breaker waku profit market yakuita sei yakuenda newe handitika, right. Kuna wanga chiverenga muti udzo mu comment section kuti tadzidza ma order types mangani handiti kuni wabatsirika ne this video ngadzanye subscribe button handitika, right. Ngatichipinde pachi panyaya yedu yatanga tichi explain handiti ye break of structure. Toda explain kuti munhu azive chinonzi fake break of structure handitika, right. Chero titange ma orders ndechekuti tinzwisise kuti zvii zvinoitika pa ma high aya nema low aya handiti zvinoitika nezvekuti pamusoro pe ma high aya handitika kuna vamwe vakangomirira kuisa ma order kuti pa ngirikini pa high up handiti market yakabreaka market yakutoenda mudenga saka vanoisa chi ma buy stop handitika, right. Vaisa ma buy stop avo antangaita zve life yavo handiti saka market usually inouya handiti ndo pamunoona kuti inosvika pachi pama high yasvika pama high ino break yobva yadzoka kunoko inenge ichidzokera ma stop loss handitika nekuti ku forex iwewe kana uri buyer kuri side kuna seller handitika saka unofanira kuziva pekuisa chi pekuisa munyati yako ndo means dzatakuita sei dzatakuno explain anonzi ma fake break of structure handiti tivhure macharts tite sei titaure nyaya dzachiona zvakanaka tichiona pa macharts, right.